Pane nhau inofamba ichitendera pasocial media napatiktok nemavideos ari kutenderera ebuilding aiwa riri on fire. Vanhu ravauya vachiposta it is a similar building nebuilding rezimbabwe school examination council ZIMSEC. Maoffices ayo vanhu vafamba vachiti maoffices ezimsec they are on fire. Pane pataona vakomana vakatarisana nokunyora maexams avo mafinal ezimsec. Sana mina mashora muda nyuka panapa ndopana kuti vasubscribe like on the bell kuti kanzi upindula unyora vachiti the Zimbabwe School Examination Council ZIMSEC has addressed a recent TikTok video claiming that its building is on fire. In a post on its social media channels, ZIMSEC stated, "It seems some candidates are feeling the heat. It is not our building burning down. 14 October is just around the corner. Study to show yourself what he approved." Anoposta this picture amuri kuona iro varilebula kuti fake. Vanyara vachiti it seems some candidates are feeling the heat. It is not our building burning down. 14 October is just around the corner. Study to show yourself approved. Mashoko ari kubuda panapa vanyora vachiti aiwa vakomana vari kufamba vachiposta vachiti aiwa this building is on fire. Vanenge vari kutya kunyora aiwa maexaminations avo toda kuti vari kuziva kuti aiwa hapana kumira mushe. Mashoko anenge achidhismisiwa mashoko enhema anofambiswa pasocial media achinzi aiwa their building is on fire. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu musaona subscribe like and turn on the bell icon.